Nhasi tabuda takananga kunzvimbo yedziva rasekwa muno muguta reHarare. Aiwa, kwataenda kumbonoona mudzimai anonzi iye Unah Makaka ane makore 48 ekuberekwa. Aiwa, ane dambudziko raainaro ratoda kuti tinge tiri tinokurukura naye kuitira kuti mhuri yeZimbabwe muzonzwa uye kuziva kuti chii chiri kuitika. Aiwa, tida kutendai nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi. Kana uri munyowani usati wasubscribe, usati wafollow, subscribe and follow us on our Facebook page, also on our Instagram account, kuitira kuti basa rirambe richienda mberi. Aiwa, handei munozvionera. Tiri nani waraiti. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti munonzani uyezve mune makore mangani? Ndonzi Unah Makaka. Ndine makore 48. Dambudziko rakakuirai ringave riri dambudziko Gumbo rakangotadza kutanga kufamba, gumbo rekuleft. Saka ndakamboenda kliniki zvazvanga zviri nani, ndanga ndichitengesa matemba nebhinzi. Saka iko zvinoti manje gumbo racho rakabva ratonhora muruoko rwacho zvekuraiti. Saka ndakangogara. Saka ndamboenda kliniki. Saka kliniki ndakazoshaya mari yekuti ndibhadhare. Alright. Saka apa muri kurarama sei? Uye mune mhuri yakakura sei panapa? Tiripo 6. Munin'ina wangu akashaya. Saka vana vakomana vanongozvigarirawo vega. Saka inini ndaitengesa matemba sachoma nei mebhinzi. Ndaipfuya huku. Saka pandaipfuya huku, musikana paakazondisiya kwasango dzakabva dzawira mumvura. Saka dzinenge dzasara 6. Saka dzidiki. Saka rubatsiro rwamuri kuda kune vanokwanisa kubatsira vakakuteererai nhasi, rungava ruri rubatsiro rwei pakumhuri yeZimbabwe? Ndoda kuti dai ndanga ndarapwa, ndakwanisa kufamba, ndikona zvitengesera zvandaita. Ndinoti ndaitengesa, ndikatengesa musika ndobva ndairarama pamwe nemhuri. Saka ndine mwana wandinogara naye anongogara abenga achienda kubasa. Saka achaenda manje, akangogara. Saka kuchipatara kwakanzi kuri kudiwa mari? Apa ndine meseji yakatumwa nokuparira nyatwa. Saka handina kukwanisa kubhadhara mari yekuenda kliniki. Alright. Saka ndakangobva ndangosiya. Alright. Ko chikafu munorarama sei manje? Chikafu mungadiwa nevana vanoenda kuchikoro vari kubhadharwa nani? School fees hakuna anobhadhara. Chikafu musa 25 ndanga tisina. Ndakatozopuwa neshamwari yangu yakazondiudza kuti dai mabufoni angu. Saka takangogara nokuti kana gurubhu remuno rakatsva, tinongogara rakadaro. Aiwa, mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kuzvinzwira dambudziko riri panapa. Sezvatinogara tichitaura kuti dambudziko kana ramwira umwe wedu idambudziko rinenge ratowira tose. So kune vanokwanisa kubatsira, aiwa, makasununguka kuvabata panhamba dziri pascreen, mukurukura navo kuitira kuti tinge tiri tinobatsirana navo.
pane zviri kudiwa zvikuru sei kuti dai vakwanisa kunge vari vanoenda kuchipatara varapwa, vange vari vanodzoreredzwa pautano hwavo, zvakare nechikafu. Kugara kwatakatoita mumba munomu hamutorina kana pekutangira kana chekubata, so vanokwanisa kunge vari vanobatsira makasununguka kunge muri munovabata panhamba dziri paskirini, isusu tobatsirana nehama yedu. Aiwa, tinokutendai nesapoti yamunoramba muchitipa, tichitenda kuti muchabatsirana nehama yedu zvakare muzuva ranhasi. From Uncle Saint, the only Zim uncle, ne scientific crew for now, tichiti it's much love.